Shuwa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva. Ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa. Handizokurwadzise, handizokusuwise. Rudo matiri ngatikuze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Handizokurwadzise iwe, handizokusuwise. Rudo matiri ngatikuze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona. Tine mufaro iwe nemisona-sona, mufaro watinawo hapana kamboona. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona. Tine mufaro iwe nemisona-sona, mufaro watinawo hapana kamboona. Mai mwana kamduze, kasevesere kamudiwa ndikuudze. Zvawanzwa kumaraini usazvibvunze, shandisa ruzivo kusakudarika mabvunze. Avo ihoromoni vanokukoromora, vanoda kuti tingogara takasuruvara. Havafare kutotiona tichisekerera, tichivabaya-baya. Ndakati zvese ndinozvikona, chaivo ucharuona. Tinde mufaro iwe mufaro watinawo hapana kamboona. Ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona. Utasema mwana wangu arikuchipatira zvakanaka. Kumukuma yamanya kudai yanzi Arikuchipatira mama. aita sei? Ndokusati chiko aita sei? Mukadzi wangu iwewe, maive vana vangu ndiwe. Ndiwe wandakada ndiwe, ndiwe mumwe wangu ndiwe. Maive vana vangu ndiwe, ndiwe mukadzi wangu ndiwe. Papuya aiwa ndiwe, aiwa ndiwe, Ndimune musikana mukati tamborera chimutarisa zvezvaanani mwana ari nani saka munongokwanisa kuenda kumba. Mwana right. Mwana right, iye wacho anani akamira tamu. Aiwa, ndozonomba tende. Akule nazi zake. Sandozonomba naye. Dini. Asi. Tamborera chimumonita zvinenge zvakuita zvichanonita but atamboramba ari kuno chimutarisa. Then musikana mwana anenge ari right, akakanganisika muchana but ari right, iye wacho ari ngozorora ari mukati. Izvo zvachiri akarara mukwanisa kumumira mazomuona anogona kuburiswa nhasi. Thank God, at least can I do that bit. Batsiri wese wapora. Pananga kafura kutuwa.
Ini chinhu chikundirwadza chingona hapana ambondisana ngotaura zvakufamba sei. Chii chikumboitika? Ndobvunza iye idio yagara. Uyu. Chimwataura iwe wachataurika iwe. Ndiyaruziwa iwe. Iwe haufunzwa vanhu kutaura. Auchitaurei? Iwe makakaita sei? Chichikuitika. Mama tozotaura. Ndinapasa kuti pahospitari. Tozotaura mama. Tozotaura chiko chatofana kutaura. Toto pamweni mana mama ndimungandibatsirawo. Apa unobatsirwa niye? Iwe unoda kubatsirwa pamwana wangu. Kutorwadziwa nazvo. Zvinodarika ini naye vati. Asikurwa. Mukomana titoone kuti zvakamira sei. Tichatigadzirisana iri kumberi. Mama, ndoziva hangu kuti ngona mumufarire. You don't like him at all. But mama ka, ngoni cares for maka. Ende ndiye munhu akatanga kutosvika pasini. Ndobva amunhonga, ndobva atsvaga help. Ndokuyauzomisa kuchipatara. I think kana paine zvakakutadzira, you should forgive him and give them a chance. Mumboona kuti zvinofamba sei, because that guy ka haanoda maka zvekudaro. Muregerere mama, ndiye munhu andori nekena maka yeye. Saka anga achibleedha achidi chinobva ngona asvika anobva amubatsira. Aitobleedha mumhino. Saka ngoni ndiye akamubatsira. Aitopfuurawo kazvakenepo. Saka pane paiti ndicho rikumba kwana ngoni nangoni bva kwatoya akamuka mukomana so kachimhanya kanoziya ngoni ndokakamhanya bva kaswetaura kuti maka akarara murodhi mwaro wasingaiti ari kubuda ropa ndopata ini ndakatombozviignowo ndikati kamukomana kake madhama plus makumi ndopanda toona ngona amhanya kweke pandozodongera kuroti ndikuona izvo ngona akatotakura munhu ndopandakamhanyawo kudai ndikuona iwe maka ari kubuda ropa mumhino mukano akubvunza kuti maka chianga kutaura kure kure ndopakangokwanisa kungotaura kuti hanzi ndakikwa mudumbu kubva ipapo hana chimwe chinhu akazotaura. Alright, maka wacho akataura here kuti anga achikikwa naye asi ngoni wacho akamukika here? Mama ngoni ndikukudzei kuti ngoni ndindinaye. Whatever. You. Iwe, mira iwe. Ndwaida kura mwana wako iwe. Mondi. Mama, sorry. Sorry, mama. Iwe, so Mira wachangapedza tanifi muzoi. Aiwa man. zvandiri kunzwa panapa zviri kunditaurira kuti ndikupedzese izvezvi. Uri kuzvinzwa? Pamusoro mama, uyu mukomana achiri kutorwara. So what? I think kana paine nyaya munogona kuzopedzerana kana hanana ndimuona achiri kutokamira. Izvozvo ndo zvandisinayi nazvo kana nepadiki pese. Apa apinda? Ndai banje, ndai ndikuze yopedzira. Mfana angopona chiti. Kupedzerana nemi. Yes, akapona futi haasi kuzopona futi. Famba uchirova vana vavamwe ndikaku. Kuyazombotanga kubuda seko makasasapoti.
Kanitarise mabhuku anetu nokwanisa kuizvozve. Sorry mkoma. Tozotaura. Kumana ari panguva yakaoma. Sorry mkoma. Tuiza takatadza. Sorry mkoma. Ndakutokumbira rego rendiri pasi petsoka dzake. Totozvinzwisisa mkoma. Sorry. Dai pasina mwana wangu, dai titotaura dzimwe nyaya izvezvi. Thank you. Sama cabbage yatuma maronga. Kwani wangu. Ita Pingi. ote. Makabeji ngezi. Ujisimisa pana wewe. Musamuro wendi yakatusaka hatiziye kuti kune gwenuri rikusvika chiridza muridzo. Maka yowe mwana mukuru wangu. Mai vangu uri kuriona gwenhure rako riyaka aingoswera chichiyo chiyo ndichikudza uri kuzviona ka handichataura nezvokwanda mwanangu handiku tozotaura kana wareti nai upenyu ipapa ari kurwadza komwana azi zvasinomira dzakanaka. watanga usingabvunzeri Susan mai wako kuti Susan mama vari kuti anongobvunzawo pamunhu wake nesa. akeja unokuita basa kutaura waiwa kulina umotikana yari matiri kupeni handi zvinondira pamvura babosoka mwoyo wangu wakadzikana panzwa izvo zvinondikumbira kuchaya uchandiuraya iwe redi wei imifoneraika munhu wacho kuti waapapi nhaye redi wei
Mfana wangu. Unaona chi mfana wangu? Ndogara nchikuudza. Chondicha unofana kuziva muupenyu. Rudo rwe makuva mfana wangu. Makuva haana rudo. Wanzo. Ndogara nchikuudza. Iwe hausi mukomana, hausi jaye wewe. Une mukadzi kumbe wewe. Izvinochiona manje. Ende apa unofanira kunge wadzidza. Zvese izvi zvawaita siyana nazvo. Wadzidza izvi. Handitika? Chaunofira chi? Munhu ane mukadzi kumusho. Ndakagara ndichikuudza nyaya idzi. Siyana nadzo ezvinosharirawo nekwasasvika. Wadzidza. Hanjaidze but bamusungisa. Ita hako zvese zvawafunga. But ndichandofara ndichoti apa wadzidza. Zvinorwadza kuti rumwe wangu. But for now wadzidza. Akandikwadza. Hayi misha, varumbomusungisa. Mfana wangu ka. Chii asi? Ona manje. Ona. Ungoda kutorovesa nesu chipatara. Ezvinotererawo nezvawangoona. Ngoni. Ngoni. Uri kuona hasha dzako zvikwadza kusvitsa iko zvino. Uri kuzviona? Ndati uri kuona here kwasvika nehasha dzako zvaunoita. Mama maida kundiita siya anga arowa maka. Maona zvakaitwa maka apa? Akarohwa but iwe waisazofanira kuzodaro futi. Maida kundiita seiko mama? Aiwa. Unoziva iwe Ngoni. Pane dzimwe nyaya iko zvino zvika ndozvekuti ukaona pachirwiwa handitika iwe svikodzira. Kwete kuti iwe unosviko nyaya inotaurwa senyaya hongu maka akarohwa. Handitika. Saka iwe waisafanira kuti uzotora munhu uye uchibata uchiita sei futi? Mama, ndakamuudza mufana iye ndikati mufana iwe ukabata futi makana. Mafana iwe vanojairira vakadzi zvichereke but iwe hawagona kurowa. Ndozviziva hangu kuti hawagona kurowa. Kujairira vanotojairira zvishuwa. Asi ona kwazvakukuendesa futi. Wakudzoka kupi? Wakutotsvagwa izvi zvemapurisa. Zvakukuendesa futi kujeri. Uri kuzviona here? Kana ndichikutsura iwewe inzwa zvandichitaura. Handitika. Mumwe musi zvinokubatsira. Ungoona hako kunge ndiri kukuitira utsinye kana kudii asi iwe kana ndakutsura ita siya zvandenda kutsura. Andiri kuona mwanangu. Ngatenda hangu jeri but ndakaita chinhu chiri right. Ndakaita chinhu chiri right. Maida kuti amuuraye. Aifanira kufila same pain iyoyo akaiswa pane vangu. Ndakamuudza mufana iye kuti mufana iye usapota uchivarwa maka yane nharo. Ane nharo zveshuwa mukurarama kwake mufana yane nharo. Asi manje ini ndoda kutsurawo iwewe uri mwana wangu. Ndikatsura iwewe ndoziva kuti uri mwana wangu unonzwa zvandenda taura. Saka iwewe ukada kuti uzoita nharo ndichikutsura mujeri chete hapana. Tongokaramba tichichema nenyaya yako yekujeri chete. Tunosvika rini tichidaro? Ndimoenda jeri no. Hausi kuenda? Ndienda jeri. Alright, kana wati akaenda kujeri mwanangu. Inini handina hangu zvandingagona kutaura newe. Nokuti kana uchitsurwa iye ndokutsura kakawanda uchiramba, uchikutsura kakawanda uchiramba, saka ndingakuite sei? Ndingakuite sei mwanangu? Mama, rega ndinotore imwe hono sero. Enda unotaura moto wacho uri kunetsa woyo. Nanobata maka ndombomuda here. Saka waita sei koyo? Naiyo. Hapana zvaungaite. Mfana hautonzwekewe. Kundiita sei kwene? Zvinozvi wakarowa munhu akakuwara zvisingaiti kusiya padidi kufa. Ofisa kana. Mfana kuva kuti uri ndurira handitika. Wakabva kujeri manje so. Iko zvinozvi waita imwe mhosva futi handitika. Kurava kuti iwe uri nhubu mfana iwe. Kurava kuti mfana hautonzwewe. Uri ndurirani. Mfana wangu ndinonzi ofisa mazuva ndadzoka. Handinoziva. Iko zvinozvi zita riya rokuti mazuva ndadzoka ndopara kuchishanda manje. Saka mfana wangu isu nguva yekutaura tichina hande kukembe. Aiwa nyaya ndinotaurira kupolisi. Chimene ndingobhabhaisa mama wangu mo. Chimene ndingozonda kuenda ofisi. Ndikukumbira. Aiwa ipapo apa tisina nguva. Ndikukumbira. Ndikukumbira navo chete. Ndikukumbira. Ndikukumbira.
Menchungodza mama wangu kuti ndakwenda avazozive manje. Avazozive ndokisa mazonda dzo. ndozize office. Because zvinezvi ndo sitari yedu ndopara kushanda ndiri. Ndikumbira one nongovaudza kuti ndakwenda chete. Kete ndinodza mama ndasunga. Makuita sei makusunga? Enda unodza mama ndasunga. Maita sei? Ndinodza mama ndasunga. Wo, ndinodza. Office one amuzi nyaya yacho yakatoitika ndaifunga kuti akatopfuura. Mwana wangu ndati ndokisa mazonda dzoka nditika. Kumba yako notaurira ukemba. Ndikumbira office. Notaurira ukamba mwana wangu. Mama, chiko kedi. Mbona asungwa kuseru? Asungirwe. Asungwa nemapulisa ariko kuseru. Ariko mapulisa. Yamuna ari paruja pane mapulisa. Kupiko. Aenda ikase. Aenda so.